Amuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi erari mwezuva nhasi unoka mangwanana nhasi tamukira nzvimbo yemhondoro kwaNyamweda Sabhuku Chibamu padyo nechikoro chinonzi Chitemere Primary School neSecondary School. Asi mwana atoda kutaura nezvake anova mushakabvu akavigwa zuro anonzi Chantel akaurawa. Regai titaura kuti akaurawa nekuti zvazobuda muhama neshamwari ndizvo zvinoratidza kuti rufu rwaChantel haruna kuti twasa. Regai nditange nekukuzivisai kuti patasvika nzvimbo iyoyi kwaRwizi uko tasvika tichitsvaga kuti kwaSabhuku ndekupi. Ndobva tasangana naSabhuku pamashops ipapo ndokubva ati handei ndokuratidzai kumusha kwacho kumba kwacho. Tatanga kusvika kumba kwaSabhuku. Sabhuku akati vanhu ivava vamafambira ava ndeve mubhuku mangu yezve vari kutouya kuno kumusangano, saka maigona kutongwamira ipo pano. Tikati aiwa tinoda kusvika pamba pacho tinoona kuti zvakamira sei, chii chakaitika. Asi chandingada kukuzivisai zvakare ndechekuti kuenda kwedu ikoku takanga tashedzwa nevemumhuri vakati uyai muone chiitiko chaitika kumwana wedu ane makore 16 anga achita form 3 vachitaura kuti mwana wedu ashanduka kuita mhuka. Izvi zvakaonekwa paboard viewing nevese vakaona paboard viewing. Naizvozvo isusu zvakatikatyamadza kuti ko zvinofamba sei. Regai tinonzwa, regai tinotaura nemhuri yacho tinzwe kuti inoti chii. Patasvika ipapo taona paine vakomana vechidiki vakati wandei mhuri yese yanga yakaungana sezvo vanga vakatogadzirira kuenda kunoita musangano naSabhuku. Naizvozvo Sabhuku Chibamu. Naizvozvo tatambirwa nevakomana vanga vaine hasha zvikurusa vachiti maingei ndiani akakudanai. Izvo zvaita kuti titadze kana kuti titi tingakurukure navo sezvo vanguva ine hasha kuedza kwatsanangurira kuti aiwa vamwe venyu vepanopamba ndo vakatidana vakuti ndiani akakushedzai tipei nhamba dzavo. Aiwa kamutemo wekutora nawo hautitendere kunge tichiburitsa masources edu. Naizvozvo taramba kuvapa nhamba dzevanhu vakange vatidana nekuti taona kuti zvakare tikangovapa vanhu ivava vanosara vourawa zvakare semaurayirwo akaitwa Chantel. Asi tisati takupai maaudios, regai nditi maaudios because vanhu vatazorekodha isusu varamba kutaura pakamera vakati munotiurayisa. Asi zvinonzi Chantel akatoenda kuchikoro akaoneka maticha ake kuti ini ndaakufa, akaoneka shamwari dzake achiti zvakare akufa. Kuti tizive kuti mwanasikana akanga aziva sei kuti akufa ndipo pane mubvunzo. Mwana ane makore 16, sekuru nambuya hanzi iye airara pakati sekuru kwa mbuya uko nezera rake iroro. Zvotonetsa kuti zvinombofamba sei mudzimba medu umu, chiko chinenge chiitika, kuromba here, mwana aidzidziswa uroyi here. Izvi zvatishamisa. Ndisina kutaura kuti rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kana takubata nhau dzakadai so zvinotirovesawo hana kuti kochiiko chiri kumboitika.
sabhuku pandataura navo vati isu nyaya dzedu todzipedza tega, handizoti nyaya dzerudzi irworwo hadzisvikowo kwamambo here. Ini ndatombovati haiende kwachief Nyamweda here, kanzi iye chief Nyamweda anozviziva kuti nyaya dzedu isusu tinopedza tega kuno kwatiri. Naizvozvo handizive kuti zvinofamba sei, hachisi chimina here kuti munhu anovigwa chokwadi yamhuka. Munenge muchiti muri kuviga chinyi? Tichimbodzokera mumashure ndisanda kupai maaudios anotevera. Nhoroondo yevanhu vanoshanduka kazhinji kacho kana munhu achinge afa, kushanduka kunowanzoitika kana munhu iye anga achibata-bata. Handisi kuti Chantel aibata-bata, aiwa, ndati kazhinji kacho mufi kana maona akumera mvere, dzimwe nguva munotondera nhau yatakakupai yekukaranda iya yemunhu anga areba muromo, zvese zvinowanzoitika kana munhu iyeye anga ari muroi. Apa chakutishamisa manje ndechekuti zvambofamba sei kuti mwana ange achidai, uyezve magariro acho avanga vachiita pamba zvafamba sei. Ko nhau yekuzonooneka vamwe vana chii chaizvo changa chapinda mupfungwa dzaShantel kuti azive kuti mazuva ake panyika anga akwana? Ndo nhau yatoda kukupai. Mavoices amuri kunzwa adistota varidzi vavo vari kutya kuzikanwa kuti ndivanani. Naizvozvo mavoice amuchanzwa aya haasi avo chaivo chaivo, tango adistota kuti vasazikanwa kuti ivo vari kutaura ava ndivanani, asi ndo nhau yakaitika kuna Chantel. May her soul rest in peace. Titaurire kuti chii chakatora ya isusu musikana wayo akauya kunonzi kwaMoreland, and that was Sunday. Auya Sunday anga ashanyira sekuru wake mushure mekunge adzingwa kumba abika sadza rakawanda. Ndopa akanzi kuwabikire sadza rakawanda wakuita zvokuzvitonga nekuti wakuziya hama dzako ibva pano. Shuwa akauya kwasekuru wake kwaMoreland uye paagara, asi anoratidza kuti ane gumbo raimurwadza, chigumwe chepagumbo chachine kapundo kadiki-diki. Achingoti gumbo rangu riri kundirwadza sekuru wakangomuti aiwa zvinoita zvakanaka, pamwe wakasoserwa pamwe wakadii zvinoita zvakanaka. Sunday. Monday marotanga kurwara ngefivha kupera simba kudidididi, chipiri wese zvatoshata. Ndopa vakatokumbira motikari kumurungu vavaenda naye kumapostori, vakatanga nekuchipatara. Zvakaonekwa kuti hapasi kunoita chipatara, vavaenda kumapostori. Sekuru vaye ndopa vakasvika vachinobatwa kuti zvine chekuita nehama dzenyu dzamuma muchigara nadzo. From there postori bati hamufaniri kudzokera kumba kwenyu kwama muchigara for 3 days, kujengeswa musagara ipapo. So mupostori akatanga kugara nemwana achibatsirawo kubatsira kwaakaita. Wednesday, Thursday, handizivi hangu kuti nguwai ndokusara kwakaita mwana. Akatoshaya, so akatosiya munhu iyeye. Asi yasvikawo nguva yebody view after all my days, ndofunga wanga wamuswe naziro chii Saturday, panguva yeburial vapinda body view. Munhu akanga asanduka, inenge yanga yatomhuka, fesi yanga yeblack, maziso abuda achiratidza kubuda ropa munhu kunova kunonzi kuduka, kana kune vanozivawo shona yakadaro. Kusvikawo pari nhasi pakaitawo mabhotoro ipapo, anonzi akauyawo achibvunza kuti zvakafamba sei, achida kuzama kushandira pamba. Vana sekuru vacho vakakonfesawo kuti vanga vane chekuita nekufa kwemuzukuru. Shuwa muzukuru akatosara akavigwawo zvake. Saka vaida kuzama kuda kumuvigira pasaiti nababa vake, kuda kuvaita izifi line izvizvi. Sekuru ndo vanga kuti mise pasaiti nababa vake, vamwe kama vakati hazviite, muda kuti vaite line kuti mudye vakawanda. Sana baba vanga vatoningirika kare, vanga vatoudzwa kare. Saka vana baba vemunhu vakaramba, vana bamunini vakasara. Ndofunga vakachera 2 times vachibata dombo pano pasingatombofungidziri kuti panooneka dombo. Ndopa vakati chero dai zvikanzwawo masei kana tiri kunzi tichaita 100 meters tichichera tinotosacrifice penumber 3 ndo pakaonekwa. Asi pana mbuya vacho vaigara naye Shanduru, vanga vane shamwari yavo
vakanga vaba hembe dzemwana manheru izvo zvakaitika vanhu takatarisa but hatina kuzofungidzira kuti zvazvaita dzemwana iyeye mushakafu vakaba atofa afa kudaro sekuti vanhu vanoita mabasa avo akashata vavapinda mumba maanga ari meme vavatora hembe vavaisa mubhegi rebrown repesi saka vakaita mistake kuti vakabva vaya mukicheni mama vakagara ruzhinji bhande bvarabudikira zvinokuitawo mhepo ndo pakadiscover ona samana kuti imi mwana uyo aisipfeka kahembe iri apa vana vanofuta kuda unotsipika mwana ava vatanga kutorwiswa kuonekwa hembe dzemwana zvoti vaida kutomutsipika kuti asadzokera zvikaobari nhasano ino saka paboard viewing apa ari kunzi anga anyatsoita sei kunzonzi madziso anga abuda kunze haanyatsoita kunge mhuka zvakanyatsomira sei makamuonawo here ina handina kuona asi kuti pana bhuru wangu anga ariko mandi akatotanga kutondisenderawo meseji aitoti taakutoiga chirombo hasisitori munhu shuwa anoratidza kuti anga hasisitori munhu changa chatoo chimwe chinhu akadyiwa nehama dzake dzaaigara nadzo sekutaura kwataita mhuri yezimbabwe patasvika pamhuri iyoyi yaramba kutaura nesu vakati vasati vakuda kuti nhau yavo inge ichibuda kune veruzhinji asiwo zvakare kamukazvicherechedza nhau yekuti vana sekuru vana baba vanga vabatwa tanga tisina kunge taiziva asi zvabva zvabuda pachena kuti sei vanga vachiti nhau yedu hatidi kuti iende kunze tinopedzerana mumhuri naizvozvo hatina kukupai mifananidzo yavo nekuda kwekuti mutemo hauzotitendere tinotora vanoda kutorwa vasingadi tinosiya asi ndo nhau yaitika kunoku mondoro kwadzumbunu chikoro ndicho chamuri kuona pamufananidzo icho ndokwazvaitika mwana anga achidzidza pachikoro ichochi asi ndofunga form 1 kana kuti form 2 handina kuzinya hanzi iform 3 anga achiita form 3 tingadaita kupa mufananidzo wake tinawo mwana anga akatozvinakirwa hake zvekuti kuti tizoti ashanduka kuita mhuka zvinhu zvinorwadza. Zvinonzi bhodhi yakatora nguva vanhu vachinetsana vachiti mwana ngaagare panze sezvo mama mudzinga mumba. Mama mudzinga pana panozopinda mumba sei imi muchiti mama mumaisa panapa ngaachemerwe panze. Handi pakatora nguva vanhu vachinetsana umwe achivhara dhoo. Vaivhara dhoo vanovandiwo sekuru hanzvadzi yaamai. Baba saka vanhu vanga vakutofunga sekuti mwana uyu vakatomuraya nokuti baba vacho futi vanonzi vakafira kubhodha vachienda kubhodha usati vaonana nemunhu wanga watodedzwa neusouth nokuti vanga vatukana futi nevabereki vavo. Saka mumusha umu tikati akunyanya kunangwa ndiani anoita zvese sekuru nambuya ende pakutogara mwana waipa kurara anzairara naye kuranga akawanda but vairara naye pavanorara vairara nemwana pamwe chete musikana muhombe vaitorara naye nasekuru nambuya mumba imomo 1 muita mwana muchecha sari mukadzi mukuru vanoratidza kuti vaitomshandisa. Saka takadzoka hedu tikamuudze zvitizvi tiri pamba asi nanhasi uyasimu kungofunga kuti ichokwadi here chatakaona. Anga akanyatsoita sei? Baba zvinonetsa kutsanangudza because mwana kubvira achitanga kudreswa nevepala I was there ndofunga dini ndaandirimo mumba semuzukuru wemufi akamirira everything zvese zvaitwa ndirimo chiona kuti hapana chinovhiringidza here because paitoitiranwa makakatano ekuti iyo havafanenge varipo vari kuitwa zvese zvingapaite sekuru wemuzukuru for sure ato zvakaitwa zvese ndirimo asi the following day before burial
kuti tichiita board viewing ndakaona zvinhu zvisirizo. Tiri kunzwa kuti mwana uyu Shanteo akanga aoneka, ichokwadi here? Mwana uyu ainzi aifamba achioneka kunyangwe nekuchikoro kuti mamedhemu nematicha matopedzisira kundoona nhasi, nemushamwari dzakachitaura kuti matopedzisira kundoona nhasi. Zvino mwana uyu kushanduka kwake akungashamise, nokuti mbuya nasekuru mwana anosvika ku16 vachirara naye mumba form 3, murume nomukadzi varimo, kuratidza kuti vangawane chokwadi chavashandisa mwana uyu. Saka kana vaimutungamidza, isusu tagara tichiziva kuti munhu anotungamidzwa kana vawedzinza vachishereketa. Vaimutungamidza mwana uyu achimushandisa mabasa yavo pakukuwara kwechigunwe ichi paakanobayiwa mukati menzvimbo dzavanenge vachimutungamidza usiku, nokuti vamwe vanenge vakagadzira dzimba dzavo. Saka vakuwadzisa mwana anambuya nasekuru ava. Mwana akatofa achiziva kuti ndakakuwadza vakati, ndakatoverengerwa mazuva akati ndaakutofa. Saka kufa kwake shuwa akafa. Mwana akadaro kana munhu mukuru anoshanduka, mwana anoita mvere, mwana oreba muromo, mwana ochinja mumwe maziso anobuda, mwana anoita nzara kunge dzebereso. Saka izvozvo zvinowanikwa mukati memunhu anenge afa achiroya kana kuti akabata zvakaipa. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngetsakanei mune zvimwe zvirongwa zvatichiramba tichikupai, asi senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.